Can I do some crazy stuff here? Raise up your hands wherever you are. Ite mngari vurai mafayo upenyo wangu. Afrika, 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 Afrika. My name is Prophet T. Freddy. Oh yes. Reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Today I will prophesy and I will prophesy and I will continue to prophesy and I will prophesy. I am the doctor of prophecy. Papa. Kadanza kenyinda kada. Inotenda. Zvinhu zvenyu zviri kutofamba so. Inotenda prophet. Vana vachabvisirwa mari. Takanaka prophet. Nezita raJesu. Amen. Mama makadi. Tripo yedu makadi no prophet. Munofanira kutotenda ava ka. Nekuti vatamba ndobva ndauya pano. Ndakwaita ndichitamba prophet. Ah? Ndachitamba prophet. Mati mama. Ndachitamba prophet so matanga kuona nasi. Matanga kundoona nasi. Saka ndachidotamba kuti mundione. Saka mama. You are sure kuti matanga kuya pana panasi? Ndaba kuti. Andina kukubhadhara here kuti ndikuprofite. Hayo hamuna. Hayo muri kuti mabva kuchifu. Kumno maharare mabva kupi? Ndabva kuKambuzuma ndo kwandakarara utendi. Kwa makarara uKambuzuma. Kumwana wenyu musikana. But mwana uyu akachata manje manje ko. 7 months ago. Ridza mururutinzwe. Listen to me, mama. Raise up your hands wherever you are. Iti mngari vurai mafao upenyo wangu. Afrika, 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 Afrika. Now mama, ndirikuoneswa ini Satana achida kuparadza imba yemwana wenyu. Why ndiri kudaro? Uyu mwana uyu haana mboita kunge munhu azvitakura ero. Ndozo akaita. Akaita kunge munhu azvitakura. Ndobva dumbu rakura. And as I'm looking in the realm of the spirit now, ndirikuoneswa akaendeswa kuchipatara. Ndobva anonzi ane mvura mukati. Ndobva adhirenwa mvura. Ndoda kuti ndikubatsirei kuti mwanaye agove nevana. Hallelujah. Taura yenyu prophets. Nditaure. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Inini ndotaura. Inini ndotaura. Ndakakupa maoko kuti ugobata basa rangu. Ndakakupa makumba kuti ugofambira shoko rangu. Ndakakupa maziso kuti ugoona chakanaka nechakaipa. Aiya ndotaura mai. Ndotaura. Ava mama vanenge vanonyepa manja. Aiwa ndinyepi zvesho. Ipapo vari kuti kuchifu. Kokumberengwa ndekupi? Ndokwandakazvarwa ini. Kokuchipinge ndekupi? Ndokwandakaroorwa. Ndotaura here ini ndotaura. Inini ndotaura. Inini ndotaura mai. Mama ndakakutarisai kudai. Pane something chandiri kuona. Pamberi penyu apa ndiri kuoneswa mufananidzo. But muchiita unge munhu akapfeka ngundu yen'anga. Makamboita zvokurapa here? Ndakaita zvokurapa. And as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa life yenyime haina kumira zvakanaka. Chokwadi prophet. Aha. But pamberi penyu pane murungu wandiri kuona kaini. Taurai prophet chokwadi. Makamboroorwa nemurungu here?
ndiani? Ndiye mwana wacho wanga. Wamakaita nemurungu. Cynthia, is this Cynthia Smith? Yes. Listen to me, mama. Zvamunoona pa TV zveshe zvakuitikira pamuri. Rakaindidzike nemibija. Now ndiri kuoneswa ini mwana uyu but akashaika kauyu. Akashaika. Aha. Is this 1977, 78? Ainga ari gore ripi mwana uyu? Ndo 78. 78. Ndiri kuoneswa makadanana nemurungu. But mwana ndokubva achengetwa kumusha kwa baba vake. Why nekuti munguva yehondo zvaityisa aigona kutourayiwa. Now ndiri kuoneswa musina uzogara mese. But mwana uyu ndiri kuoneswa wakafa neaccident. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa ini paproperty yemwana uyu hapana chamakawana. Ndiri kuoneswa ini makambonzi nyorai affidavit. Now ndiri kuverenga affidavit ramuri kunyora ndibva mati munoda TV nemota. But hapana kana one chamakawana. Ndiri kuoneswa nyaya dziri kumatare. Kureva kuti pane gweta riri kuita nyaya yenyu. But nyaya yenyu yatsikirirwa. Ndoda kuti ndiitangidze nhasi ipo pana. Ndibetserai prophet zveshuwa. Ndibetserai zveshuwa. Ndokubatsirai mama. In pain. You are in pain. Zvinotoita mama. Ndiri kuzviona zvichiitika pana vamwe maTV saka ndatoti regai nditonosvikawo inini nditonoonawo kuti ndinoitigwawo here zvandoona muTV zvakadarika kwese kwandinosiona saka ndati nhasi. Alright, mina ndikusurprise. Ndiri kuoneswa ini makabirwa TV. Yakabirwa sinamboiona. 48 inch. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa makambofamba kumwe. Muchida kunobatsirwa. Ndobva matadza kunoona. Because vaiti munogona kuona. Vanhu vamanzi hamukwanise kuona. Ndobva mapiwa zvamakapiwa ipapo. Ndobva matsamwa. Ndobva maregedza kuzvishandisa. Ndoda kurecoverai TV yenyu nhasi ipo panapa. Zveshuwa prophet. Raise up your hands wherever you are. Iti Mwari nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Dzanaka. Listen to me mama. Iye Jehovah anokudai. Anokuitirai zvakanaka. Aha, reganibobata vana. Mune vana vangani mama? 2? Warren Park kunani? Kune mukomana mukuru. Mukomana mukuru? Michigan. Mune vana vangani? 2. Vakomana vasikana? Mukomana nemusikana. Zvina kumira mushe. Zvino mune mwana anoita zvokuimba here? Anota nedegree racho. Anonzi ani zita rake? Michigan. Michigan. Antombobuda akamborekodha zviri kuramba izvi. Nyangwe pauniversity ndakapiwa award napresident Mugabe yemusic. Ndoda kumusimudza career yake izvozvi. Hallelujah. Listen to me mama. Maropafadzo pamuri ihobho. Nhasi ndanzi ndokuitirai zvidhafu. Totaenda prophet taurai zvenyu. Now saka kumwana uyu anoita zvekuimba ndoda ndimusimudzei. But une imwe breakthrough yainayo but iri kushamva manje. Ndokwaari. Anoita zvemining. Ndaoneswa waita mari yekufa nayo. Taura henyu prophet. Why tichimbotanga taprofita zvokudhara nekuti toda kuenda kufuture. Tine zvinhu zvatoda kuita iko zvine zvipana pamama. Kukupai breakthrough muvana. Mugone kuonawo zvinhu zvinobatika. Rufu rwemwana rwakakukanganisa iro. Makabatwa zvirwere zvakasiyana-siyana. Ipapa pasungu kurwadziwa imi. Makaiswa padiet imi. Ndakaiswa padiet zveshuwa ndosaka ndakaonda kudai. Rakaende vabatsire. Imbogarai pasi. My Father, my Jesus. Touch their lives now in Jesus' wonderful name. Amen. Ridza murorotinzwe. Mercy,